Right, muri Zimbabwe ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263 pano pandokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Vadikani, nyaya ndinayo muzuva ranhasi inyaya iyo yaitenderera mastreets esocial media yemukadzi uyo ainzi akaba mari musi wenhamo paivigwa vana 3 veKwadzana. Mukadzi uyu muaccount make ndo maipindira mari dzemadonations dzaibviswa nevanhu kunzi vana ava vabatsirwe nekutengerwa macoffin ende panhamo pazinge pachitengwa chikafu. Saka mukadzi uyu akabuda mastreets esocial media achitaura iye kuti account yake yeEcocash yainge yabhanwa paEcocash. Ataura mashoko ekuti yainge yabhanwa paEcocash. Nyaya iyi yakamboitwa kunge yanyararwa ende aichema kuna mai Munangagwa achiti kana muri kuona video iri andina kuba mari. Nyaya iyi yanyararwa nezuro takabva tareceiva news dzekuti mukadzi uyu asungirwa nyaya yefraud. Ari kufungidzirwa kunzi ndiye akaba mari yaida kushandiswa panhamo. Mutauro wandiri kuita ndewekuti vadikani, tiri kuchema vanhu vafa. Kana akaba zvakashata zvaakaita, nekuti isusu tiri kuchema vanhu vafa kuti tafirwa nehama dzedu yosvika ubva wapa futi mari uda kubatsiridza panhamo ipapo zvakashata. Vanonzi iwo mai mutongi ndiwo vari kubuda pachivhitivhiti ava. Next update ivideo iro remukadzi iye ari kunetsana namai vake nehanzvadzi yake. Vari kunetserana nenyaya iko. Mukadzi uyu ari kuzviti iye akatenga imba. Atenga imba iyi arikuda kuvharwa imba iyi naamai vake nehanzvadzi yake. Dakusiya mchiona video, pedza kuona video zvazvonofunga comment section boyere. Kana patiri pakurarama veduwe zvakesari kuna kesari. Chisiri chako siya, chisiri chako siya ndiche munhu. Nyaya iyi kutozonzi yatozosvika kumapurisa, watozoenderana namapurisa ava ndiamai nemwana vana vavo vese vari kunetserana nyaya yestand. Stand iyi mwanasikana ari kuti stand yake akazvitengera akavaka imba yake, but hanzvadzi yake inoda kudzvinyirira namoms. Much love. Nonzi Ellen Nyamunzi. Ndakatenga stand 2012. Ndakatanga ndapa Emmanuel $50. Ati kune mastands atwa $50. Emmanuel ndiani? Ihanzvadzi yangu Emmanuel Nyamunzi. Ndobva ndobhadhara. Abhadhara $50 patagara. Ati mastands aya apera. Ndobva tagara bati kwaita sub no ndiyo. Bati sub irinzi 500. Ndikati nini handikwanisa kubhadhara chi 500 yese, taura nemunhu uya. Ndobva taura naye. Pandamuti chuya utore imwe 250. Pandasira mai ndaichengeta mai wangu. Pandasira 250. Akubva kuresearch ndopa akatora imwe 250 ya ndo akasikopa munhu uya pastand. $50 ya achita asati apowa kupi kuhasha kuzima stands ekumhiri. Pandazokwereta mai 200 patopaya. Pandabwanti chipedzesa stand yabva ndapedzesa. Ukanzi asi mari yangu nondidzorera. Mari iyo ndakadzorera 200. Hama dzavo dzikasaina, mai Teresa homwe namai Fei homwe na nomunun'una wangu anonzi Erika Nyamunzi akasaina. Ndiye akaenda nemari kwekwana mai. Then tinotenda mwana wangu mari iyo akaiona. Mai akasainawo, iyo na mai akasaina mari iyoyo. Wasaina mari iyoyo ndobva ndavati inini zita riri apo handisi kuda kuti rigare ipapo, ndada kuenda pastand pangu. Ndopa wakanditi iyo gore iroro ndakauya pastand yandakatanga kutenga. Ndopa wakati tada kumurwadzisa. Pawatora mwana wemunun'una wangu kumusha, pawada kumuita same thing yawanga wada kundiponda nayo. Pandatiza naye pastand anoroja 8 years. Ndichiroja kusvika mwana waya ndamutsvagira hama dzake. Wozoiti tanomurasa kumbare anonzi Liyenga ine 17 years. Wamutora kumusha asingazoti anokrosa seiwo kana tara. Ndikati ndokusungisai kana makuita unhuhwo. Papa ina Emmanuel namai wedu Phyllis homwe na Isiro Nyamunzi na Petronella Nyamunzi ndo vanhu vaivepo. Same people iwawo ndo vachirungodaro. Saka zvadaro inini ndakatiza nali ndikaseva life yake ndikanoroja 8 years. Mai vakazondikumbira riregerero vakatidzokera kustand kwako. Imani vanobvisa star rake. Ndikati alright. Ndikati saka imini mari yenyu yandatakakwereta 200 ndakudzorerai. Swanzi alright ndipe mari yangu. Ndopa ndakavapa mari yakasainwa nehama dzavo ikaenda naErika Nyamunzi. Wasaina mari iyoyo iwo wacho ndikazovadzosa mhuri. Ndovadzosa kumba otadza kugara kwahama dzavo. Ndopa ndakagara navo
tagara pamba paya wakuti hapagarikike futi pano apa pane makonzo pari kuzodai hapachagarikike tikaenda unoroja futi 1 year tichiroja kusvika ndazoti ini ndamiswa ubasa this year vanzi kuti hakumborinovheta tiri kurinovheta for 3 months ndopanda kuti ii ndozotadza kubhadhara hendi vamwe vana vasairamba kana kuvatengera kana slippers kana chii vachiti mai angu aende kumusha ndogare pamusha kana iwe uchiramba uchigara nawo uchasafa nawo saka iwewo kumusha ukati ini handogare kumusha saka zvadaro ini ndakagara nawo ndikazoti rendi inondiremera saka zvinhu zvenyu ndochiite sei saka ndingazoende kumunin'ina wangu zvaenda kumunin'ina wavo ikoko ndowakanti iwe chipiwa hembe dzavo ndikapiwa hembe dzavo ndikagara nadzo kusvika ndikati ini ndakunovaka pastand ndikamhanya ndikandovaka nekamari kandaa ndinako imba iyoyo hanisa ndatopedza kana kuisa floor kana kuplasta ndikangouya ndikati ndamiswa kubasa ndozotadza kubhadhara rendi ndopandakauya ndikavaka panapa musi wa28 May 2025 ndikauya pano musi wa5 June musi wa10 June vachibva ndabva ndondiripotera kupolisi vakati ndawabira pastand pandadaidzwa nemapurisa ekudombo ndofunga kuti 12 wakambondiita yese vachiti iwe ibva sira maestand hazvina basa mubereki akakubereka ndikati aini handisire nekuti inini ndini muridzi wakati ndawabira ndikati ndakubira ipapi inini mari yenyu ndakaudzorera ende ndini munhu akatenga stand mukasara mukaisa zita raimanyewo nekuda kwekuti ndakaramba kuti muite lii zvamaida kumuita mukati mundifixe sofa ipapo pawakandisingisa wakati hanzi andituka ndikati ana kutuka kwekuti onai mhai enezvimauti nekuti ndapawaka nakuti tada kupaita pemhuri kana maita pemhuri pastand yandakatenga ndini iri kuteerera ndapfidziswa nelocal board wakati iyo nekuteerera mazvese regularization ndanzi clear zvikwereti zvese from 2013 up to 2024 ndopandakapedzisira kubhadhara zvokuti dzemarentals dzimwe dzacho zvinobva zvikoro zvavo zvavosvika 100 and something asi ndabhadhara ndakamira nenhau kuti manyo anga uramba kuvhura file akati handivhure file pastand pasiri pangu asi akafila affidavit yekuti local board chinjai zita rangu pastand apo saka kuzoramba iye inotasvika paextend yekuti waona kuti zvikwereti zvaafurwa ndobva uchiti awaka pastand ngatichimuponde wakauya wakaponda imba yangu musi wa23 August wakaponda na3 o'clock am Prosper nababa wake na Petronella Nyamhunzi vanga varipo then kuma to 5 akaisha kuponda bandiya ndi Prosper anga na baba wake na Emmanuel na Petronella aita kuita sei wairo mawindo esanga akapukanywa wanga wakapukanya zvese ini ndonga ndaiseva ndobva ndati saka baba we apa wakatouyawo wakati musadaro bawazongoenda umba kwavo wakawasiya achiita zvaaita kusvika ndonga aita 45 minutes achirova mawindo nemadhoo vaazoenda inini ndakazotobuda nepadhoo paanga apwanyapo dhorisazakinuka ndakabuda nepaburi ndika ndaenda kupolisi ndikaripota ndikauya nemapurisa vakatora mavhidhiyo epano wakainterviewa vanhu vakatoona vakati situation iri uku wandotaura kukamba mai avaka ndoita kuti pamba pavo apa vanhu havagarikike navo vanogona kuti vapisira kana mumba taona unhu hwavo tatichivainterviewa saka bheta kuti watoti kana wakada kusagara ipapo kana kuti awobva wanogona kuti woplasta imba yavo woisa floor woisa horoja wogara kure navo oza vanogona kuvaurayira mubhazi uchivatazviona ndo pandakango ndichibva kupolisi imba yanga isagarikike inge isina mahwindo dhora tsemuro ndo pandakanoya nerori yangu ndatuta zvinhu zvangu vandadini vandaenawo noroja ndo mapurisa vangoti ngatindovhure dhoketi kudombo bvavavhura dhoketi vandasungisa Prosper saka vazoniti vaita wrong ndakasungisa naEmmanuel naPetronella ndikati ndangosungisa uyo anga aripo wacho apa tine maprotection order usikani noti washora dare kana vanhu matora maprotection order akabvunza kusvika pana saka vari vakasiya ndinayo nditori nayo protection order makazinde kumapurisa kwaratidza kuti vanhu vakapa pastand yenyaya ndakazoenda akaipa pandakutaura kuti ndarwiswa ndopa vakanziswa nzongofanira kusungisa Emmanuel wacho naPetronella pandagumira ipapo saka Prosper ndiye ndakazosungisa mwana wacho ndamusungisa ndopa ndakazonzi taurira naye naye ndataurira naye paati tete ndogadzirisa mawindo ndo paakadzosera mawindo asi leo type yemawindo yanga aripo anga ari matinded ngari apa
ndo mawindo ane andakaisa magirasi acho dhoo iripo wangopendesa zvawakaita izvo ofuichini ndakadhoerera hanicharida bwati tinorireplace nanhasi ari kuti hani ndakatenga asi andariona dhoo racho saka up to now iwo protection order naye rumu wanga wasingafaniri kuwaka apa saka chisimba tawakati mapurisa wakati tumapurisa topadombo hatuchitonge watadza kutonga jaji hapana hazive nyaya saka isusu tikutowaka ndokuwaka kwawakaita saka iwe taakukuponda wakasvika pakuburisa mashoko ekuti mai wakati tinotokuponda nokuti hausi wemhuri yedu saka navenyu muri kutiza kama vingada kuuraya wada kundiuraya ndo nyaya yangu iri pano wada kundiuraya ndo nyaya ndakatobva ende wakatotaura kuti tinotokuponda hausi wemhuri petonero akadaidzira ndokunga munomo vanotozikana daidzira kuti hondo haisati yadini yapera saka anything chichasangana neni ndongozva ndauraiwa neavo ndo nyaya iri pano dzamuti hama idzi vane dumbu rimwechere neni kana kuti same father same mother baba wenyu ari kuti baba wakafa 2010 saka ini mamira kudii renyu mega avari kusati kwaurega yes zvavakambondiita pana dii ndizvozvo ndakamira futi ndiri wani saka munoti muri zimbabwe kubatsirei zvamakwanisa kubatsira kunde honda musangana inini vanhu ava ngavabvise imba yavo apa nekuti hapasi pavo nekutiwo imani vabvise zita rake pasitendi pangu marisitsi ese ndinawo maafidhavhiti ese ndinawo zviri kupuruvha kuti hapazi pavo iwo mai pese pandakavasainisa nehama pawakasaina nehama dzavo ndaandisiko vana mai muteresa mawitness waripo wekuratidza kuti wakadzoserwa wanga zvese ndinazvo zvoti stendi dzakaaloketwa chaidzo izvo zvitatuwo nemapepa adzo akakwana saka imani vakaramba kuti handivhurifaiwa amenyu izvo ravagara ku wari paseri apa ndo panzvadzi yangu paseri papo paimani wacho saka inini ndoda kuti mhuri yezimbabwe ndibatsire kuti mubereki anogona kumbunyikidza mwana here nekuti ndakamubereka ende anogona kundoripota zvekunyepa kumapurisa here mapurisa wati mubereki inini ntorawo mubereki pandiri handifungi kuti ndingati mwana wangu nekuti atenga chinhu chake ndomuti ndini mubereki ita zvandoda handifaniri ita izvozvo ndaida kuvaisira rumu yavo apa zvinodiwa nelocal board but vakaita siririzo vakatema miti yese mucherengere apa hatizoti vakaitemerei yese nemiti aminoti aitemerei pepane miti yakawanda panapa avo vakatoti matemere emiti awe apa handitaitaurirana muregera kutema miti haingotemwa